Nekufamba kwenguva vafana vemaghetto youths vanenge vakatsenhura kanziyo. Ukaona green bomba rodeya, ukaona green bomba rondeya ndeya, panenge paita nekenza. Ukaona green bomba rondeya ndeya, panenge paita nekenza. Hwenje kaona green bomba rondeya ndeya, panenge paita nekenza. Kenza iyo, kenza inotangira kumasero. Kenza, kenza inotangira kumasero. Hwenje, kenza masero kune vaya vasina. Imi mwana hwenje, imi ndokwainotanga ikupukuta ikoko. Mune muchipembedza Satani, tichikuudzai kuti vakomana, zvinhu hazvina kumira zvakanaka. Zvigwere zvana kensa izvi hazvisi zvinhu zvinofanira kumbenge zvichitombouraya vanhu. Waide usingatomboshungurudziki, kensa yaide yakatobaa kudhara uchitorapiwa izvozvo. Asi tongokupawo mashoko, kana nehama dzako dzakateerera, imbomwaiwo mubve muchere chikomba pasi, muti pu Zanu haisi yekusapota. Ende nemadyo amuinawo, pangopariwa poto kudai, mamisa zheve kudai, vana hwenje pedzisira wakungoimba nezvimwe zvinhu zvinoita kunge nedhimoni. Handiti maitaura muchiti veopposition, he veopposition? Mwari akati ndiri pano, ngandikushakadzewe. Ukasatendeuka hwenje, kana kusimba kunamata, mabhurumengo egore rino haumadliwe. Iyo dai anga yakasika mhani, aiti rova futi nana hwende nevese vanotengesa, vakatengesa struggle, vaichiona chipiwa zvima GD6. Inogonakidza kugara GD6, siti reGD6 yawakapiwa naifa rinenge richigwadza, richishura kuita kunge munhu wakagara parangavi remoto. Mudzidze nemo, munongopesvuka, vanapesvuka, vanachembere dzinongopesvuka, muchifamba muchinhuwirana mitundo, muchikwidzwa mabhazi, muchirotomoka, muchitaura kuti vana Chamisa e pasina Chamisa, pasina Chamisa. Chamisa muri kumusiya mutano, ari kuvaima kuita kunge feta. Ezvino hwenje pameso pachinja kuita kunge feta rezviyo nekenzi. Umwe ari kuteera ndeuyo dutu remeno mukamwa, Shavamwe, anoita kunge kambwa kekumaruzevha kaya kemuromo murefu aka, kekuti pakangohwa pakwaro vapoto kanobva kamhanya kunoita ko. Shavamwe anoatenda misangano nemarali evanhukadzi nechioko chake chinenge chegudo chafira kudla. Ah, ukaona green bomba rondeya ndeya, panenge paita ane kenza. Rondeya ndeya deka ichibva bata hwenje, yotobata chimudhara chiya chekutamba maiweri chakafongora chiya, ndochimwe chinofanira kubatwa nekenza. Inofanira kuchibata pakati pemagaro apo. Chimudhara chekutamba maiweri chakafongora chiya chofanira kubatwa nyatso pano pakati pemagaro, pachai chakakotama, pachaiburitsa mweya napo, ndopanofanira kubatwa nekenza ipapo. Nemamwe majoki ose anopinimidza nekupinimidza itamba zvinhu zveZanu vanofanira kubatwa nekenza pachigara manhenga apa kumuhwiti ikoko. Mune muchiti heya kutamba, muchitumwa imi mayouth eZanu, muchinorova vanhu vakwegura kumaruzevha, muchirovera munhu Zanu, kutorova chemberi, kurova chemberi. Munamato yevanhu ipapo inyembezi dzomutomudhala zina mabhati. Kuchema kuri kuita vanhu vakwegura muZimbabwe umu nevakagwa hondo, nekuchema kwavari kuita vana hwenje, muchizhemwaira makazvakwa nezuro, makutozvona sokuti Zimbabwe ndiyamai venyu. Mwari anoti ndokugadzira chiya chimudhara chiya chokutamba chakatunga pasi futi, ndokamwe kaya dekarohwa nechekunokuninga kiri neketsa futi. Nyanya ichi chekutamba maiweri chakafongora ichi, chingafongora ichi chofanira kunyatsorohwa nekenze pakati pemutsindarinda. Zvimadhara zvisina mano nechembere dzinongomanya kumarallies anodzinhuwira vana mabhazi nemutundo, ngadzirohwe nekenza dzese idzodzo futi. CheZanu hachidliwi mahara. Kana tichikuudzai, kubva 1980 ngomo ndozvavaingoida kumuita izvozvo, vanikushuvira vamwe vanhu kufa, shuvira vamwe vanhu rufu. Mwari akati ndokupedzai, ndokugezai ikoko. Unovata wakanyikwa mvura kunge mugoti. Ya, yarova chaizvo kenza, yarova. Munamato wangu kuti Mwari chengetedzai. Vese vanomira naPresident Chamisa, Mwari vaitirei rudo. See them through, vaprotectei nehore. Fambai navo zvamakaita vana vaIsraeri kusvika tasvika Kenani. NaPresident Chamisa muvachengete, nemhuri yose yekwaChamisa. Mwari irangarirei, muvachengete, nehama dzese dzekwaChamisa. Mwari dziitirei ngoni, muvachengete. Vana veZimbabwe vose vari kuda shanduko yemazvokwadi, vanoda nyika kuti ifambe, vachengetei. Mwari wangu, mvura miminda yavo inaye. Kuvanhu vezano, Mwari dema maregesa kunaya mvura muminda yavo. Vane mapurazi akawanda vanoda kuona vanhu veZimbabwe vachishungurudzika, musagara madonhedza kana domwe muminda yavo, nokuti kana vaine mari dzokuba idzo ndo dzinovavhaidza. Itai kuti muhomwe dzavo dziboke, vaise muhomwe nematura anodyiwa nezvipfukuto. Vese vakaipa netumapurazi, Mwari mvura ngaisanaye munda mavo. Dema matotunga inyu, batuma engiro dzenyu Gabriel dzaita kense yekumwaza mwaza neweherikopta, kunyanya kuvanhu vezano vakasindimara mwoyo nguva yareba. Mwari, vanokutyai vakusvika pakukuhunika nekuneta, havachazivi kuti muriko here kudenga. Samasimba, chengetedzai vana venyu vanoda shanduko, chengetedzai vana venyu vanoda utongi hwejekerere. Mbavha vana Priscilla Chigumba vanoba maelection, dirai futi rufise gwekenza imomuya futi, azvimbe nyamanyoro iyi, nyamanyoro isifute kuita kunge mwoyo wembwa. Nana Malava, runyanga guri pamhanza ngagukure guya, ndo imwe mbanda nyure nhundira matsimeya.